Pamusoro vakuru vedare ndavuya pano paCoolian TV channel yenyu nenyaya ma-updates zvinenge zvichiitika. So nhasi ndangoti regedza ndingibva ndangochibvondora because munozoti inini handina nguva yekutambisa, handina secret, ndiri 1 gig, ndikangonzwa zvandanzwa ndobva ndava panapa ndichimhanya. So kana uchinge watondiona ndauya kudai so uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZanupf, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboyikane. Right, nyaya yakamira yakadai so yandasangana nayo panapa iri kupisa mumastreets umo. Ministry of Information in Publicity Broadcasting something ine something yakabudisa panapa chiti Judicial Service Commission has opened a fully pledged magistrate court in Shamva. Miss Ruramai Chitumbura has been appointed resident magistrate. Previously the district had been referring trials to Bindura and Mount Darwin. Saka mukaona kanhu kacho kakabuditswa ka building kacho kachinzi ndo court yakagadzirwa ka itak shop. Munozara unonzi takada kaka. Zvinonyadzisa, and a lot of people vanga varitotaura zvakawanda pamusoro penyaya iyoyo. Kana muri vanhu vakuti hamuna nungo dzekumbofamba mumastreets umuka panga pachipopotwa vanhu vachijamuka. Team VP pane mufesa anosapota VP Chiwenga ndo team ndo side raanotongosaidira iroro. That guy is against 2030 ya President Mnangagwa. Ndiabva abuda uyo anonzi Mutisa achitaura kuti it's gonna be very difficult convincing people about the 2030 issue when the government's communication is poor. No one is even trying, or maybe it's deliberate sabotage of the government. We don't know. Big nice projects are never shown. These tax shop style structures are published. Saka ndo nyaya iri kutaura kunzi imimi amuna kana zvinhu zvomubudisa kana ma big projects murungobudisa tax shop ka bridge bin munongoza bin rakambo commissioner nachina masa zvinobva zvapublishwa, and any slight mistake yekungopublisha muchifunga kuti vanhu vachakutendai munoona kutendwa neve ikoko, but the whole Zimbabwe ikazoona vanhu vanobva vatanga kupopota kuti shwa mungatibudisira katakada ikakaka mutaura kuti ndindawa muchidaro imimi. Ndo nyaya yanetsa hombe panapa. Takada, kutaridza takada muchiti ndo yagadzirwa. So tiri ipapo parikunzi team 2030 zvenyu zve2030 kuchanetsa kuti vanhu vabelieve kuti mimi zve2030 zvamune muchitaura inyaya yekuti ingabelievwa nevanhu. Papa vabudikira that guy uyu mwewo achibuda ari kutaura nyaya about chii chichada kuitika kuti 2030 yacho iitike, because apa nyaya iripo ndeyekuti ma-MP vari kunzi vakaenda kunocomplaina kutimu yavari kushanda nayo, team ED yacho yeteam iruda 2030 kuti vanhu vedu havachatotide. Saka isusu what can we do kuti zvinhu zvedu zviite sezvifambe? But vona ikati hatifaniri kuzoita kuita mufakose. Unoziva nonzi mufakose woshaya vanhu vako wobva washaya futi kunechi ivo vacho vaunongochishanda nawo. Saka according to this guy ndiye pari kuzobuda ari kuti the Mafidi Dynasty has pledged to pay opposition MPs $50,000 each to support ED Mnangagwa's bid to stay in power beyond 2023. They were told if they back the postponed elections in 2028 and the longer they stay in parliament as MPs. Saka diri rakataurwa muna 2023 zvichinzi kana akanga tikazongonopinda tikana because chimero chakaitwa 2023 ndopa akatonorohwa dhiri papo zvikanzi saka uko tikazonosvika uko ma50 enyu anenge akabatwa. Ndo nyaya iri kubuda according to Jairos panapa, ndo nyaya yaari kubuda ari kutaura panapa. Saka hondo rese riri kuitika kwatone mateams akawanda ari kurwisana. Kune team VP team inosapota vanhu kuzviti gore regudo. Vanhu vari kuti gore regudo havasi kuda kunzwa nyaya ye2030 versus team ma-MP aya vakaenda. Vamwe vacho havadi kutaurwa mazita avo because havadi kubudikira papublic, but ivo vanongotaura kuti tongobheka zviripo izvi, but ona ika isusu tisineti mazita akati mahombe. Saka vane kuti mazita tudiki vaya vasina kana basa nezvakawanda vasingatarisi kana zvesocial media kuti vanhu vari kuti chi ndo vari kuzoenda vamunozononzwa kunzi 30 something vakaenda kuprecab, vanogara vari kuprecab vaya vachita vanenge vachiita ikoko vataura kuti ma50 mari. Saka unoti vanhu vari kutongoweka calculator dzavo kakakakakaka. Ndo nyaya yese iri kuitika mumastreets hama dzadiwa, nyaya yese iri kutaurika panapa. I don't know kuti imimi makatarisa nyaya iyi hama dzadiwa munoionawo sei. Vana ava vari kuningirikina ndo matengesera vari kuita, vakapledgwa ma50 pamunhu, and there's a lot of money kana uri kuZimbabwe zvako
it's a lot of money. Over azowedzera one tumasalary twanopuwa twema MP after izvozvo tumadigiri unongoziva kuti munhu anobva atongonoti saka ndakapuwa mari iyoyo ka tikajambira election ndobva taramba tichitoenda tichitongoramba tichingopuwa mari tichitoraramisa mhuri ndichidaro unongoziva kuti neskillful wapuwa 50 unovhura business kana kutotenga imba and life yako your life will never be the same again zvekuti vanhu vakakuvhotera ukaenda ipapo unongosisina basa nazvo and unongochitoziva kuti next time if you look at them most of them izvo vari kutoti isusu hatisina basa nekucontesta hatisina basa nazvo saka vakutongorarama zvavanoda vatongori kwavariko ndo nyaya iripo ameno munoionawo sehama dzadiwa munokwanisa kundudza zvamuri kufunga panyaya iyo in the comment section kana muchinge mune something to say number dzandichasiya pascreen apo ndo dzamunokwanisa kusenda maaudios muchitaurawo mafungiro enyu pane zvinhu zviri kuitika kana kuti zvinhu zvamuri kuona zviri kuitika munokwanisa kuzvitaura ipapo so that zvozokwanisa kubudiswa pachannel panapa vanhu veruzhinji vachinzwawo pfungwa dzevanhu dzakasiyana siyana since munoziva kuti isusu we are the voice of the voiceless saka ukasenda voice rako rinobva rasvika kuvanhu tinobva tarisvitsa kuruzhinji rwezimbabwe sarai makateerera audio ine kana muchida mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Isu vamwe pfungwa yatetinaye mufunge ndeyekuti tida kuti tione kuti tibatsirane tese kuti nyika yedu ifambe zvakanaka vanhu vedu vagarewo zvakanaka. Nawo zvazvinoita ndezvokuti kuti muvake nyika yenyu zvinonzi zviya inovakwa nevene vayo. Ini ndiri mumwe vamwe vanhu tichida kubatsirana unoenda kuma opposition parties kuma headquarter kwavo ikoko vanotosvika kutora ngobva kuZanupf vanotokutora fanika kubva kuZanupf havatombo they won't attend to you zvaunyatsona kuti uyoda kubatsirana navo kuti koapa muri kupona sei the same ukaenda kuZanupf yacho vanotosvika kutora zvifanikwa kubva kuma opposition parties. You see, there is no trust pakati pema political parties. Zvinobva zvarakidza kuti ma-political parties ndo ari kuita kuti vanhu veZimbabwe vatadze kugadzirisa dambudziko renyika yavo. Iyo ma-political parties ndo atoo matambudziko ari kutoita worse kuti titadze kuconcentrata nekuti toita sekuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Nokuti alright kana tichida kuti tinoda kugadzira nhau yeZimbabwe kuti economically ifambe zvakanaka tiri kurwirei tinorwirei ichida kugadzira zveeconomy. You see, tinoti alright tinosangana pane vanhu vemapato akasiyana siyana iwaya towirirana tese kuti dambudziko renyika yedu nderipi towirirana kuti economy right tawirirana kuti economy naiwewe tobvudza rimwe bato kwewe unofunga sei kuti toita sekuti economy yedu ifambe instead kuti akupindure zviri maringe neeconomy akuita slogan kana neweso waitirei slogan yacho iyoyo isiri kutaura zveeconomy slogan yabva nekupi uri kuita slogan tikozoenda nekupi hazvibatsire. We don't nyika haitirwe slogan guys haitirwe slogan tinoda kuti tibatsirane because by the moment unongoita slogan iyoyo so ingo tichitotambisa nekuti uri kuita slogan kuti zvokozoimprova chiizvozvo mukati mekurarama kwevanhu veZimbabwe. Mazvona saka mapato edu ese zvawo ese ndo zvavanotori mazvona ndo vanotoita kuti isusu kunoko vanhu vapedzisire vakurwa nekuti ivo vanenge vachingoti daita pinda isu mazvona manje handioni kuti zvinonyatso ameno pameungotadzawo kuona kwangu asi ini handina kwandisingaendi kana ndikada kuenda kwandinenge ndichiinda ndinechida kuti ndinotaura asi unobatwa zvisizvo uku unongobatwa zvisizvo. Ndakambodaidzwa navatomana inini the late vatomana vakazopedzisira ndichitaura nanatsvangirai vacho ndakaenda kuharvest house ndikasokutambirwa ikoko ndoda kuona tsvangirai vaingoti tiomuona kusvika vatsvangirai vatofa handina kutombozovaona mona nokuti munhu aibatsirana atsvangirai ndiye mumwe watange tibatsirana naye vamakumbi vaya muzona uende kuZanupf izvo ZanupF inenge ine slogan yakanaka kwaZanupF asingazive ngadzidziswe mona asingazive ngadzidziswe iye zvino izvi ukatioti right ndoda kuti nditsvage ndinoona vachamisa kana ukaungoni kwatei wakamira navachamisa toti vachamisa toti havasi kuziva toda kudzidzisanawo kuti vazive ukangoni kwawakamira nayo iye kaningawati wanga uchitaura nezvi zvino tinodzidzisana chirudzii muzona manje
zvinonetsa mufunge. I don't know, mutiregerero. Hatina kwatisingaite, taedza kwese takatarisa maringe nekuti nyika yedu kuti ifambe zvakanaka ndezvo. There is no trust pamapolitical parties. Ndo dambudziko riripo iroro rakutotikanganisa. That's an obstacle.